kuti munge muchirora mune zvakanaka here bonde repatachline ndonokunakira here kana munonakirwa hamudi ure kurora tachline inondinakira vanenge vakawanda vaichai unotochuza waunoda kuti utopinda mukebhini ndoitozokuketa futi matachline mabhacho ane makore mangani rine 51 years saka ukecha makatanga rini ndatova nenguva refu ndoenda patachline apo mande unomuwana nedhora kutaura kwako chete vakadhurisirwa $3 ndozobhadhara poto madhora maviri ndosvira ndapedza ende ndototenga makondo protector plus kwete epaclinic apa ndotenga emushoma protector plus akasimba ndikapfeka 1 aritsemuke